Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios chitubu checontent chitubu chisingapwe chitubu chinonwiwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuti asi nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right panapa ndineka short and straight to the point update kandoda kungokupai kuti mutungamiriri wenyu anova iye chairman weSADC anyadziswa zvasvodesa zvanyadzisa zvokuti unoshaya kuti onyarira pai nani napresident mutsva Duma Boko wekumozambique. Sezvamunoziva maelections aitwa mukomana mva achigwina mukomana Duma Boko. Vanhu vakatanga kunyora mameseji vachimukorokotedza makorokoto nezuro mukomana akazowana nguva yekuchipindura matsamba ekukorokotedzwa kwaakaitwa nevanhu. Apindura vamwe vese including advocate Nelson Chamisa, asi tweet rapresident of Zimbabwe Idi Munangagwa rablutikwa rasiwa rakadaro riri pamhene. Zvinova izvo zvakonzera bongozozo nemhirizhonga paX zvamanje vari kupisa. It's an embarrassment kuti ndiwe SADC chairperson and then woti munhu makorokoto and then munhu okublutika kungasina kukuona omva aenda kune wauri kuti wakadya pamaelections, kune wauri kuti haana kuwina maelections, omva anopindura ikoko. Ndo pamwe pacho paunoona kuti chisimba nemhasuru nearmy hazvishande. So zvamunoziva panapa tinoshanda nedingindira rekuti umbowo, hatingotaura nyaya dzisina umbowo, da kuratidzai matweets acho mozvionera mega zvoenda pachena handitika. Asi ndisati ndapinda mutweet iroro ndingoti gwenzi rephytomed riripo and harisi kupera zvekumhanya handitika. Batai manhamba ari pascreen ayo motaura nevasikana avo vokuitirai mudhiginyira wacho zvinhu zvenyu zvoenda kumberi handitika. Right, tweet rakaiswa naadvocate Nelson Chamisa musi wa2 ndeiro vachikorokotedza, and if you read message yacho iri ipapa haina kakunyengerera, haina kakuti chii kana kuti chii. It's going straight to the point kunguti ndiri kukorokotedza mumwe wangu mukutenda, because uyu mukomana Duma Boko uyu anoitawo futi zvemavhesi, anotendawo, anoitawo zvekunamata. Saka ndosaka zviri kunzi congratulations to a brother and friend. Zvatoendwa makorokoto kuna mukoma neshamwari, the new president of Botswana. Zvadhakwa ndosaka rakazopindurwa tweet racho. Vanhu havanotozivana pakuti ase pakutamba kwavo nepaukoma nemunin'ina wavo handitika. Kune vanoverenga izvenyu muchipedzisa uko, this is the one razorespondwa racho. This was the respond. Zvikanzi thank you brother. Ndo tweet rakonzeresa mvonga mupopoto. Ndo tweet rakonzera mvonga mupopoto iri paX zvamanje. Hanzi I'm honored to be entrusted with the responsibility of fulfilling the will of the people. Stay blessed. Pakashata baba, pakashata. Mukomana apindura. Rega timboona manje tweet rapresident vako. Congratulations at Duma Boko on your elections, and on your election
as president-elect of Botswana. And apa he wasn't the president-elect, anga atoitwa sworn in kudhara amenoti mukuru information yake anga achiiwana kupi. I'm confident that our strong ties will strengthen advancing mutual progress. Kuti kaukama kedu kaika tinako kaika, I think kacharamba kachisimba tichenda kumberi tichita sei tichikura. Karota zvekutsvagirizwa uya yangoti anzi congratulations my brother, uya akadzoka kati akawani my brother vaichi my friend, vachitowirirana vachitoenderana vari pasame page. But inzwa manje mukuru kunyengerera kwacho manje zvikanzi I'm confident that our strong ties ari kuita zvekutsvagiridzwa. Kana relationship iripo ka aite zvekuda kuchunwa vanzi wakanganwa here kuti ma-strong ties edu aya chichichi aiwa ka zvinongonzi bvu pachena zvoonekwa nemunhu wese handitika. So this tweet was ignored na president vepaBotswana Duma Boko vari blue tika vakati uyu ngirikati musiya kadaro. Kutwiti zvamanje manje kana mazogara kutwita zvamanje manje kuX kune hondo nenyaya yetwiti irori raignowewa. Vamwe vese mufunge vapindurwa mapresident ekuzambia kwese vese vakakorokokodedza kuBotswana vapindurwa vese kusara kwenheswa mukono. Nheswa mukono haina kupindurwa. Ndanakirwa zvangu apo varakasha vari kudya sei marasha paX, vari kupopota zvisingatomboite. Ndikati but ungamanikidze here munhu kuti sei usina kupindura president vedu? Ungamumanikidze here kuti sei usina kupindura munhu? Aiwa kaumanikidzwe. Munhu anopindura munhu waanoda panguva yaanoenda sei? Panguva yaanoda. Handitika right, ndonyaya yanga ndangokubatira zvamanje manje mwanangu ndikuratidzei muzvionere kuti president anova iye chairman weSADC ablutikwa napresident vepaBotswana apa handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.